But another person who is up to task for this kind of issues, the Prophet Michael Sello. Yes. Prophet Michael Sello is always ready for these kinds of challenge. Yeah, coming to that, I was just about to ask you about his dramatic style of prophecy. Yes, inini ndaitofunga kuti Prophet Michael Sello mupostori akatendeuka oro munhu mupostori ari kusunga kana kuti ng'anga kana chii ari kuita zvinhu, but you know that guy is too handsome for those type of things. You get what I mean? Can I share about Sello Tinashe? Sello ndakatanga kumuziya asina church. I went to Sello chinonamatirwa mutaro wangu asati ashaya achirwara. Sello akanditi hapasina upenyu. Ingori BP ingori normal. Apanga sina church zvonzi pane mupanhu anonamata weInter-D. Unoziva kuti Sello akatanga kunamatira vanhu pamba pandairoja kambuzuma uko. Vachiuya vanhu zvokuti akapinda postori akazoenda kunze kwenyika kuNigeria. Sello hana Nigeria akaenda. Sello akatanga kunamatira pamba pangu Tinashe achiporesa vanhu ari pamba pangu, aita zvaita ari pamba pangu. Saka zveNigeria zvechipostori hazvimo mari. Because andikona there's someone who's already testifying about history yake. Inini I had the chat na Evidence Chari. And I was asking, let me call him Prophet Evidence Chari. And I was asking him kuti munozoona sei dare chichi zvinenge chiitwa naSello. Zvikanzi the prophetic sometimes behavior not the dramatic. Yekuti sometimes you would see kuti instead yekuti Jeremiah ango yazotaura message yaMwari aigona kupfekedzwa maregs otenderera kunge benzi yonzi lamentation of what? Of Jeremiah. Drama rekuti vanhu vawane delivery. Saka that's his style. Sikanzi naPaul pandakaenda inini kune maRoma ndakava semuRoma, pandakaenda kune ndakaenda nechii handiti isusu maZimbabweans hate it or like it chatino identify sechinamato kupfeka magemens. Ndosaka wachiona kuti kana tichiita music video regospel panopfekwa magemens. Haumboona pachiitwa music video kazhinji vanhu vakapfeka masutu, ngoti mazuva ano ndovakupfekawo masutu, but kazhinji kacho music video regospel tinenge tiri kumvura kana mugomo takapfeka magemens. Ndo chatinoti indigenous worship. Saka Sello ari kuidentify nechinamato chedu chechipostori muZimbabwe. Ndo chaanoti kune mapostori ndakava kunge mupostori, kune vanhu vanotora zvematare ndakava kunge wematare. Saka instead yekuti I've come to solve your problem, I would rather say ndauya kuzokubatira dare rako, because munhu mutemo anoziva dare. Andimaona it's not like wedre kuti dare raevil, dare ringoreva kuti your problem ndauya kuzokubatira nyaya yako. So people should not demonize or try to create myth over Michael Sello. That is just a young man anoziva art rake.